Nanzi Talent Mukwanda, captain Rentals, ndakamirirawo timu yanguwo tichitarisirawo game retournament yatinayo at iyo yatinenge takatarisirawo kuwinawo tichitarisirawo zvakasiyana siyanawo nekuti takanzwa kuti tournament iyi ine mari saka nemateammates angu tiri kukorektana pese sevanhu vakangobvawo kukosafa kutournament yatakaendawo kukosafa todzokawo toonawo kumusha kune tournament and ine mari saka tikutarisirawo kuti tohwinawo pasina kana timu yatinoandareta pasina kana watinotya hati andarete vamwe vedu nekuti vanhuwo vakafanana nesuwo tichiencourage nawo sevakadzi nekuti ndiyo tournament ine mari muzimbabwe so far muzimbabwe hakuna mateams ane mari too much saka tinotarisirawo kuti totorawo mari tonochinjawo life vazhinji vedu masingle mother vamwe vana maparents vanotarisirawo chinjawo zvakawanda burikidza nethis tournament vatorawo mari unochinjawo life unochinjawo upenyu hwevana vako uchinjawo zvakawandawo tichitiwo kune masupporters edu achauya achitisapota vagara vanosapota Rentals varambe vachitipawo mameseji vachichiencourage kuti tive tichahwinawo this tournament wo tichitiwo nemaplayers edu morale yedu inoramba iri high nepatakasira kubva kutournament yekukosafa tichangoramba tine morale iwowo uri high nekuti ndo zvatiriwo tagara tine morale wakanyanyisa hatifaniri kutsamwidzana kune vamwewo musatsamwidzane garai muchifara always murambe muri high